ndaimbonda chinoti nditore mwana wangu akashaikira pambuya. Right, nyaya iripo ndeyekuti vanhu vekuHAUNA Hospital havana kundibata zvakanaka pakusvika kuzotora kwandaita mwana wangu. Vakandifambisa nguva refu vechindiitisa ma-up and down kubva na8 o'clock makuseni kusvika past 7 manheru, vechindidzosera vechindiita ma-up and down. Vamwe vacho madoctors vechiramba kusaina kuti hatisi kusainirai, chimboendai pakati, toenda todzoka nemapapers voti hatisi kusaina, tsvagai nhingi, kusvika pakuti akazotsvaga umwe wake kuti ngaasaine, umwe wake futi kobva asundira kuti hazviiti kuti tisaine, toda maafidhavits akadai. Tichinosvika pakunonyora maafidhavits iwawo tichinovapa, kobva vati futi endai kumapurisa kwatatabva futi, kobva taenda kumapurisa tichidzoka, kobva vatanga kutisundira. Vamwe havachatorisivi mafoni. Aiti akarisivha foni kuti ndiri kuuya, oita 2 hours asati asvika panzvimbo. Saka zvinhu zvakatishungurudza mizuru wese kuti vairamba nemwana wangu, kuti vandipe mwana wangu apa mapapers tatafambira, vachinyatsa kuziva kuti mahospitals avo macourtrooms acho haashandi. Saka vazosvika pakutipa mwana nhasi, mwana asingachabatiki, haachatobatiki mwana, izvozvi ukatarisa haachatarisiki mwana. Saka handisi kuziva kuti ndo maoperations anoitwa here muzvipatara zvose, kuti tinosvika pakuomeserana kudaro, kuti munoramba nezvitunha zviri mumacourtrooms asingashandi. Chavaindiomesera chacho ndakachishayiwa because hapana chitsotsi chayapo, vainyatsa kuziva kuti mwana ndewangu, ende mapapers acho ese ndakamafambira vechinditenderedza. Ndakabvuma kutenderedza kwandakaitwa ukoko zvese ndikaita, ndikasvika pakuvati mapapers amami chinditenderedzera ndaanawo, kubva vatanga futi kusundirana kuti fonerai nhingi, vechindisundidzira kusvika pari nhasi ndo pavazotipa havo mwana. Asi hazvina kundiitira zvakanaka zveshuwa. Mwana akaita mazuva mangana aripo pachipatara chashaika? Mwana akaita 3 days. Akasvika Sunday kuma7 handiti Sunday 7 dzemakuseni. Right, ndo pakaipinzwa mwana munhingirikiri. Asi ivo sevanhu vainyatsa kuziva kuti manhingirikiri macourtrooms avo haashandi, vava vasina need yekuti varambe vechititenderedza. Handimopaona, vava vasina need yekuti varambe vechititenderedza because vanhu vaitoziva kuti zvinhu zvedu zvakamira so, vaingokwanisa kutipa mwana wedu tobva tabuda naye. Mwana angashayikira kupi? Mwana akashayikira kuZindi, kuHonde Valley, kwaanga achigara kumba nambuya. Akashayikira pamba? Akashayikira pamba, then kobva vafuma vichienda naye kumochari. Akarara mumba mwana akashayika kuma3 kwakuedza makuseni. Anga achirwara? Mwana akarwara. Pavakakupai mwana ndine zuro yemwana? Vatipa nhasi makuseni. Nhasi Tuesday? Nhasi Tuesday. Vazvionaka kuti mwana ndo zvakaita, ivo vari kuti chiina zvopavakupai bhodhi yemwana? Vazviona, kuzviona vazviona. Apa vava kuzoita zvekutosundirana kuti iwe ndo wairamba, iwe ndo waiti zvakati, iwe ndo wairibesa nyaya, vava kutosundirana pachavo. Wazviona kuti mwana washata, wazviona kuti mwana washata, munhu wakatora mwana waisa mufiriji, ndipo ataura kuti hatinotora mwana akadai, mwana anga ari right. Saka mwana uyu wabva abvira kushata kudai izvi, kana nemari dai musina kumbobhadhara mari yekutora yemumochari, zvikazi ndakudzokerepi kuna umwe wangu wataura kuti uyaimone, ndiwe wataura kuti mochari haisi kuita musheba, uyaimone zvaita mwana wemunhu. Mwana wangu haachambotarisika kana ndizive kuti ndiye, kana dai kuri kumuona chakati gundura apo, hauchambozivi kuti chii.
mwana washata zvisingaiti, mwana kusvika pakuzvimba musoro kudai, maziso kutobuda panze, wakuti chururu over the body. Saka mambovabvunza here ivo vakuru vacho kunzwa kuti ko sei vaikunyimai mwana, sei mwana azosvika pastage yakadai? Handina kuzombozwa shungu yekuti tiende kobvunza kuna wakuru. Uyu vakuru vacho vatori neproblem because uyu munhu ayapa reception aizama kufonera vakuru vacho kuti pane vanhu vane bhodhi yakati vari kuda kutora mwana, ivo vechisunga play kuti hazvichaiti, time haichaiti, tatovhara tavhara. Mumwe wacho akada kuti timufonere futi kuti titaurewo naye tiri munzira yekukumbira, anga asingatopiki foni. Handi mazona especially samanheru munhu aifonerwa akapika foni ka1 kobva ati hazviiti kuzoda kuzama kuda kumupikira kumufonera anga akuramba achapiki foni. Iye ndiye anga ari ana aifonerwa, hanzi Nyaradzi ataizama kufonera uya anonza nezviya, aizama kufonerwa asingachapiki foni. Admin, hospital admin. Okay, ko mwana ari kuda unovigwa kupi? Mwana izvozvi zvitakutoenda naye kunoviga kugovera kumusha, because hazvichaiti kuti titi vanhu variko vakutochera rinda kuti tichazotifusira tivige kuno kune chimiro chapo, hazvichaiti. Saka achatonorari kumba, hachatonopindi mumba, achatonorari pamba. Right. Hello mugezi. Saka gogo chitiko ichi chakubatai kusvika papi? Ndo patiri ipapo. Chitiko ichi chakubatai kusvika papi? Nditaure kuzofa kwaita mwana wangu. Neikoko kudhilewa kupi? Inini ndabatikana chaizvo ngekuramba kundipa mwana wangu, asi zviro zvawakataura takatagadzirisa. Kuramba kwacho kwawakaita, inini ndakataura urwere hwemwana wangu zvawanga wakaita, kuti mwana wangu wakatanga iri sondo akazoshaika hake Saturday kuseni. Asi chirwere kuku chiri utoriko, asi wakataura kuti chirwere ichi hakunaba, hachiurayi mwanaba, ndizvo wakataura mawo. Pahuro nemahumunya hazviurayi mwanaba, matonsils. Ndikati oraiti, asi inini urwere hwemwana wangu ndizvo ndakaona. Kutanga dhokota wacho aimboti dai aendepi, aenda kupostmortem. Ndikati postmortem muenda, asi mapurisa atondibvunza aiti muri kugutsikana nekurwara kwemwana uyu. Ndikati yaune ndikubvira kugutsikana, mwana wangu warwara ndiinaye. Ndikatomuona ndiinaye, akaperera mumaoko mangu nditori ndega. Ndisuri kufungira kuti mwana wangu kwakuenda. Yode ndakafungira kuti mwana wangu nhasi uchaenda, ndiri kuona kurwara kwacho. Ndakadaidzawo na maikuru. Ino ndakazondoona hosha yakatondichinjira kwenguva diki mwana wangu bva atoenda. Saka ndipo akaramba rundondiitira nharo. Akati uda kuita aende kupostmortem, wakatora kamubasa, uda kuti aende kupostmortem kuongororwa. Tikati postmortem inini handiendi ba, handizozvikwanisi kufambira kuenda Harare kuti mwana aende. Mwana handi wangu ba, mwana ngewamukwasha. Ndipo akabva oswera kuti fambisa dzikai mogadzirisa, vakati dzikisai mogadzirisa mapepa kumapurisa. Kumapurisa ndiko muchapedzerana, zvichabva kumapurisa ndizvo tichatambira. Takaenda diko, mapurisa anotinetsa zveshuwa, tinovhura upupura ipapo. Mapurisa anga asingatombotinetsa, anombotinetsa ba, vatigadzirira zviro zvavo, vatane zviro zvakanaka. Kazi mumbodzokeri mapepa romagadzirire ndaita, tadzokera naro apa. Ndipo kuti ndizvo magadzirirwa izvezvi, pasi parudei, paruda affidavit, hamuna kuuya naro bafuti. Remapurisa futi. Tatati kwenda kumapurisa futi ka. Tadzokera futi kumapurisa kuya. Tabva kumapurisa kuya. Tauya naro. Takabva tazoya naro. Kubva titi futi chindai kuna commissioner of oaths. Kubva tanosainirwa kubva tanodhimbisirwa masteps. Ataifana kudhimbisirwa kubva tatanyora mabhazi iwawo. Handiti zvadaro manje ini chakandonyanya kundirwadza madoctors anga avakusungira fanika umwe anonzi iye waitisungira play echitoti musandirekodha echitotya nekutoti pamwe tiri kumurekodha but tarisingamurekodhi, taizama kutaurawo naye zvakanaka. Saka wei yavakatibata nayo yanga isiri yekubatsira, yaitonge kungotisafisa muswere wese wezuva. Semadoctors anti munofanira of which kunyora kwaakaita akangoti aninoni, hanzi paipa pakanyorwa kunzi causes of death chichi, kubva anyora, haana kunyora ipapo, akanyora pamwe pazasi kuti aninoni. Handi mazvona, kubva atoti chienda inazvo kuburial order, zvinotoita izvozvo zvandanyora, ndosinyorera vamwe izvozvo zvichitoita. Handi mazvona, tichinosvika kuburial order tichidzosa zvinzi apa pana kunyorwa causes of death. Semadoctors vanoziva umwe munyoro wavo unoita handitika kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka, asi iye aitoti pakanzi anoni chichipa panoita. Handi mazvona, ndosimbonyorera vamwe zvichitonodi
chitondopasana izvi because apa handisi kuita kuti ndisaini nekuti handisi kuziva kuti chakurorai mwana chii. Alright, kobva atifonera kune umwe dokta wacho ndopa akatanga kuti hatina kutombosangana naye asi ndoainzi anokwanisa kusainira. Hatina kutombokwanisa kusangana naye because akangotivhunza zvaari kutivhunza ikoko haana kukwanisa kuti asvike patiri titaurani tichiona. Handi mazvona isu nekutoona kuti zvinhu zviri panapa tikatomira hatitodi kubva taita zvatakaita, kubva tazomhanya kuna kuchikoro kwatakaenda panotora maafidhavhiti fomu kwatafila mbuya vacho vakasvika pakunyorawo afidhavhiti ravo handiti asi munhu aigara nemwana. Kubva tadzoka kuberia ward handitoona tichidzoka kuberia ward kwaidiwa tsamba dzana chief kubva tadhiraivha futi kuenda kuzindi, kubva muwana kudzika kuzindi kunotsvaga stembi yachief. Handi mazvona ndo patakazodzoka ma6 tichisvika tichipedzerwa avo vakatinzwisisa zvavo vekuberia ward. Tasvika nebepa ravo vakutanga futi kusundirana. Handitoona apa vanhu vavaiziva kuti taita 2 days tiine vanhu panavo. Chinonyanya kundishungurudza ndechekuti vainyasa kuziva kuti mafiriji avo haashandi zvakanaka. Handi munozvoona saka handizivi kuti chikonzero chavairamba nemwana chii. Administrator makazomuonana naye? Hatina kumuona administrator, akangodaira handiri kutaura kuti akangodaira koka 1 kobva aitirwa almost ma6 missed calls asingapiki phone. Takati amukwanisi here kuti timufonere kana kuti mutiperekedzewo kana pamba pake tikwanise kutaura naye sevanhu vari padambudziko zvikanzi hazvibvumirwi kuti muende. Takanzwisisa tikati alright fine. Takuchitaurawo magadzi acho akutosundirana magadzi semagadzi amwe aritoti pakuti taiti tikumbirire kuna admin wenyu kuti pane vanhu vari panapa vane dambudziko taanenge watiinawo panapa. Amwe magadhi acho ototiza kudai the likes of ndingakutaura nemazita because ndainzwa mazita echitaurwa nzi ningi hati mazvona. Saka aikwanisawo kubatsirai ndiani after administrator atadza kubatika vanhu vacho vakazoita sei? Sadokta umwe dokta futi aifanira kutotibatsira akatochiti ndiri kuda mabhanana angu chichi apa titoripo echitonyatsa kutoona kutoti ndo vanhu vandanichiramba kusainira. Haana chaakaita akatopinda hameno kwaakaenda. Kusvika ipapapo nhasi mitobvunza kuti mwana wakanga arurambirwa kubuda nezuro wakafa nematonsils ingori history pava vanesi acho isi. Vatikanganisira mwana hachabatiki. Kuti munhu wemochari watakatanga kupawo cho chaiye wakatambira mwana zvatomunetsawo kuti mwana anga asina kumboda ibo mwana wabva adaiwe. Handizivi kuti ndo operation here dzimwe dzinoitwa mamochari ese ivo vane vechida maybe vane vechida kugurirwa mari. Ndo zvandakaona kuti vane vechida traya here kuti buritsai mari. Nyaya dzemari dzakabuda. Chakatomboitika first day mwana akatombobudiswa akaiswa munhingirikiri akaiswa mumotikari. Kobva vanetsana pachavo hamene kuti vakanetsana pakuti kugurirana kwavo gadhi anonzani namochari attendance hamene kuti pamwe havadyidzani zvakanaka panyaya dzekuti munhu agurirwa pamwe umwe anoisa mari mumwe asingapi umwe. Handi mazvona saka vakakakatidzana pachavo vari 2 handiti mazvona gadhi nani namochari attendance. Handi mazvona kusvika pakuti vakatoti ngatidzosere mwana tatapuwa first days kubva vati ngatidzosere mwana mumochari. Akadzosera mwana ndiani? Ndivo ivavo vakomana. Mungaitawo zita ramochari attendant? Handichamuzivi mudhara wachii.